nose back. Are you ready? Kunje for the fight. Kuma champion. Nijakutarisa, ujachuona kodini ndo kudisi saini nirudo rwako iwe washanduraisa. Andisi kungonyepa pepi ndo kudisi saini wano kupinda pari wano kotaka pari vechingo tsaga ini wandura ini. Oh baby ndiri kutara feya nezuro inini wakandita player. Oh baby nda director mashoko hangu asibeta. Baby ita faster wangandiwana pano wanondilasta. Hello baby ndipe namba zako ndozokufonera ine ndozokufonera ine ndodataura newe ndodataura newe ndodataura newe ndodataura newe nezuro paya kuwakatutumoro wakazara wondibata wondera msoro zingazotara nani ningati nebebi zingazi bebirani ningati bebirangu zingazi haha toda kukukwata uzoziva munyika mune matsaka ningati ndaiteye zingazi nyarara toda kukurova ungopinda ngwara ameno rudo wachora unondipa bebi